guys, ndine kanyaya kandauya nako kareminder, kashort reminder. Hanzi many Christians vakakurira muchechi but never grow in Christ. Guys, chimwe chinoitika ndechekuti unotoshaya kuti maitiro anoita munhu ndo chikristu chachona here. Unotozvishaya kuti ndo chikristu chacho, ndo zvanodzidziswa kuchechi kwacho. Kuchechi anoenda every Sunday. But vanhu apa vasingazivi ndepekuti kuchechi vari kuenda kundoitei. Because unotokundwa nomumwe munhu asingaendi kuchechi. Mumwe munhu asingaendi kuchechi unogona kutomuti uyu munhu anonamata. Because kuenda kuchechi hakuzi kwokunamata. Saka guys, ngatichinje hunhu hwedu. Zvatonoendera kuchechi tizive kuti tiri kuenda kundonamata Mwari. Ngatinamatei Mwari mumweya nemuzvokwadi. Because guys, nguva ichakwana. Tigare tichiziva. Hanzi they know hymns. Anoziva mahymn book aya. Anoziva Bible riya. But they don't know him. Haazvizivi iye pachake kuti chii iye. Guys, ngatinamate mweya nemuzvokwadi. SeSunday nhasi ndokanyaya ndangoya nako tingoreminder nawo kuti Musiki ariko. Ngatiite zvinhu pamweya, mumweya nemuzvokwadi. Kwete kungoita in general kuti ndo zvatangokura tichiita but hakuchaiti in guys, ndo zvandangoyawo nazvo kuti tingoonesanawo kuti tizive kuti Musiki ariko. Kana uchiverenga hymn yako, uchiziva mahymns ako, uchizivawo zvauri iwewe kuti uri papi chaipo chaipo. Uri muKristu chaiye here, kana kuti uri kungoitawo kufadza vanhu kana kuti kufeka vanhu. Thank you guys, ndo chandangoya nacho.